muroora wangu muroora wangu kadzakiri muroora Kiri uri kuenda Greetings Mchembere. Ndochekutanga. Warara sei? Ndarara zvangu ndakakushta mtini. Naiwe Kiri, uri kuzviona here kuti uri kutochembera vezera rako vane vana vane vakadzi vane chi ndatokutsvagira mukadzi uyu mwana ndatokurongera nekuti wega usukona mukadzi saka chii kana kwamutarisa Mchembere ndoda kuti uitewo vana mukadzi uyu muitewo vana nditowo vazukuru ndofundisa vazukuru naiwe Kiri saka nditori nemwana era mwana uita sei auye nemwana kana kuti iwo chatomupa mimba pano kuti tiite mwana wacho ite muzukuru Mchembere chii chacho Kiri ndina munhu akangwara mani iwe musikana nemimba yacho ere baba undiitire musha iwe Mchembere undiitire musha Kiri saka unotsvagirwa mukadzi atori nemimba kuti ane mwana kudara unoita easy job kwakwandiri iwe Mchembere Kiri undiitire musha wazvinzwa baba mani akomana handiti wazviona zvanda ndichikutaurira mauri ndine basa apa kuti ndimutsvagire mukadzi zvino zviri papa ndichakansangana muzukuru ini asi wangomuda zvako kau but aiwa ndinotaura naye madhiragi anoregedza madhiragi papa atoenda anouya usiku tarara uri kutomudaka usambonetseke zvakumuroora wangu unowachinditsvairira uchididi chita zvisambonetsekewo anopinda mufomu ndini mai vake ndipinda mufomu munsora ndakamukira mubedroom ake ndikamukira mubedroom ake asina kuenda kuti doroko tichataura nyaya chadzo dzinofamba nditika muroora wangu usambotsamwe ndinotaura naye ufambe zvakanaka anditika unodzoka uzodzoka unditsvairira nekuita tubasa watowo muroora wangu iyo mari ndiri kutotsvaga izvozvo ndikangoenda kumachirangu kundikatengesa ndichisungirira All right, man.